Munofara here asikana? Tinofara makadini? Tiri nani? Kuri seiwo zvako kuno kutonga tuyulet? Kuno kuri nani zvako. Handiti? Yeah. Ari sei mabasa? Mabasa tinawo tikumbozama-zama. Handiti? Chokutanga tingada mhuri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti unonzi ani, une makore mangani uye unoita nezveiwe? Okay. Ndinoitwa Vimbai Nashe Feremenga. Ndine makore 23. Inini ndinoita mubati wemaoko. Ndichinyanyira kune zvinhu zveart. Alright. Alright. So wanenguva yakareba sei? Wazvitanga sei izvi zveart? Wanenguva yakareba sei? Art ndakatotanga nditori kuprimary chaiko. Okay. Ndichingoita zvekudhirowa izvi. Ndopa ndakatanga. Kusvika ndazoadvansawo ndakuitawo zvekuita pawood. Ndiita art yangu pawood. Alright. Alright. Pakudhirowa. Unotodhirowa zvekutodaro? Tinotosota. Unotosota. Uchimbotiradzawo tione zvawakambodhirowa. Ndikatikokuradza zvimwe zvatakadhirowa izvi. Alright. Maoko awo? Maoko. Yowe, ndianiko uyo wawakadhirowa? Apa ndakadhirowa amai vangu. Alright. Sa apa unenge uchitora papicture here kana kuti vakatogara? Ndinotora papicture. Alright. Papicture. Zebra. Kudhirowa nemaoko? Maoko chaiwo. Alright. Pandaidhirowa sisi vangu. Alright. Saka papa ndipo unenge uchipractice zvako but uchidhirowa vanhu vepamba? Tichipractice chimbodhirowa vepamba. Alright. So alright, handetione panext? Chachiri munzira kupera ichi. Icho chichidhirowa. Alright. Saka ndonotodhirowa? Ndinotodhirowa. Iwe chimbotiudza picture saka inokutorera nguva yakareba sei kuti uti wapedza? Picture kana ndiri serious chero 2 days. 2 days kana ndiri nyatso serious. Pane time yaunenge usiri inspired? Pamwe zvinogona kungotorawo time yakati rebei pamwe nebasa repamba chichi. Alright. Besides zveart unoite futi? Tinoita futi zvecrocheting zvemadhoiri. Alright. Iart futi andiroro kuti hauna here zvimwe hauende kuchikoro? Handiri kuenda kuchikoro izvezvi. Ndiri kuuniversity. Alright. Uri kuitei kuuniversity? Ndiri kuita medical laboratory sciences. Alright. Saka unozvibatanidza sei kuti apa uri kuita art? I understand kuti tozviita uchitengesa zvimwe zvacho unotodhurira vamwe uchitovatengesera. Tinototengesa. Saka unozvibatanidza sei zvechikoro neart? Art since chiri chinhu chandinongofarira kuita ndinowanzoita pafree time yangu. Alright. Mostly maholidays nekuchikoro pane ndine free time ndinoita futi. Alright. Wati unoita zvimwe zvakare ndezvipi besides zvekudhirowa? Tinoita zvezvemadhoiri. Madhoiri? Madhoiri. Mukoro unoyu? Mukoro unoyu. Madhoiri. Madhoiri. Alright. Alright. Kugadzira majuzi. Unoita nemushini? Nemaoko. Usadaro. Nemaoko. Maoko awa? Zvezvemadhoiri zvinoitwa nemaoko. Serious? Alright. Saka zvinokutorera nguva yakareba sei? Apa uri kuita majuzi nechini? Majuzi apa ndaitotry kuita chiri chiflisi something like that. Chiflisi chauri kuita? Chichiri munzira. Rinotokura kutopera kutoita kutopera. Alright. Apa tiri kuita juice zvakara. Ijuice? Iri juice. Saka ndezvemaorders here kana kuti? Vanhu vatoplace maorders. Wotovaitira? Totovaitira. Saka zvavo nemaoko unoita nguva yakareba sei kukomplita zvakaita sejuice? Nemaoko hazvemadhoiri izvi zvinotitorei time. Alright. Saka unogona kuita kana wiki chairo.
wiki because uchingoga hamadhoira akati omei. akati omei. Alright. Besides zve-crochet, zvimwe ndezvipi? Ndataura zveart kuti ndakazodecida kuadvansa art yangu saka ndakadecida kuiita ndichiisa pawood. Alright. Kuti zvingovawo artistic zvakanyanya. Sa ndiwo unotoita izvi? Izvi ndindotoita izvo. Kutokata wood yachona nekuzotanga kunyora zviripo izvo? Hakukata hedu tinokatirwa. Asi changu kuzongodrowa pawood. Unotodrowa nekutokata makatsi ese? Zvakadhirillwa izvo. Idhirura unoshandisa? Toshandisa drill nezvimachisel ndozvandoshandisa. Saka wakatooma musoro. Ndinenge chingozama kuwana pangatiwanisa mari. Anditi. Alright, semwana musikana ari kuita art, anditi. We understand kuti this is a male dominated industry. Chokwadi. So ma-challenges waunosangana nawo ndeapi? Ma-challenges ndinototanga pane zvewood izvi. Kuti wood yacho inorema. Alright. Kutoishifta kubva pa1 place kuenda panext inenge ichitorema. Nema-instruments andoshandisa vana drilling machine. Munongoziva kuti machine akaoma kushandisa, especially for a girl child. Saka ndoma ma-challenges andichisangana nawo iwawo. Alright, but uchitozviita chitofamba? Tinotoita. Tinongoshingirira chitongoenda. Zvichitoenda. But alright, saka zviri kukubatsirawo pachitarisa kuti munyika medu maita denda remadrugs nezvimwe zviri kungoitwa nevechidiki zvisina maturo. I think zvinondibatsira mostly pakuti ndinoswera ndiri occupied. Pafree time yangu handizowanikwi ndichienda kunoita izvozvo zvemadrugs, but ndinowanikwa ndichiita hangu art yangu ndakatogara hangu pamba. Vabereki vachiziva kuti mwana ari safe ari pamba. Koti ungada kukurudzira chii? Kunze uko kune vasikana vazhinji. Wati kwendani? 23. 23. Do you know kuti kunotori nema-23 years watori nevana vaviri. Vamwe vasingatoziva kuti ana baba vacho vakazofamba sei vari kupi. Ungada kukurudzirawo kuti kudii kuna girl child ari kunze uko akangogara asina zvaari kuita? Kugirl child ndinongoti tinokwanisa kuzviita. Because you're a girl child, it doesn't mean kuti haukwanisi kuita mamwe mabasa. Sezvamukuona nikuita mabasa anokwanisa kuitika nevakomana, but you can actually do something neupenyu hwako. Otozvimekera life yako, tanga kuwana mari yako, uchitobetserekana. Seni ndiri kuinvest ndinotowanika ndichibetserekana papocket money. Hauzongomirire vabereki, unokwanisa kuita something uchito builda life yako. Anditi. Ukawana vanobatsira iwe, ungada kubatsirwa pane zvipi kuti unge uri unovandudza mabasa ako emaoko? Sezvandataura kuti wood yangu inorema, saka ndingada kubatsirwa pakuwana wood iri softer, vakaita sana basswood vanokwanisa kushandika nawo. Nepaart yekudrowa kuwanawo ma-equipment, ma-pencils anoshandiswa, mamwe anodhura. Saka ndichida kubetserwawo kuwana mari yekutengawo ma-pencils anokwanisa kushandisika paart yangu ndichienderera mberi. Kunoku Lovewood, kunoku kuTriangle, Triangle Chiredzi, muri kutsigirwa here zvakanyanya nemapoka anotsigira, kungava kubva kuhurumende mune zvemaoko zvamunenge muchiita sevechidiki? Pari zvino hatisati hedu tatsigirwa. Pamwe tichitarisirwa hameno, pamwe kutarisirwa pasi segirl child hameno, but pari zvino hatisati tawana rubatsiro chairwo. Mune vamwe here vamunoshanda nawo kana kuti ma-associates vanenge vachiitawo same zveart izvozvi, vanhu vasikana vari muno muLovewood? MuLovewood izvezvi hapana wandinoti ndinoziva hangu. Ndaingozviitirawo ndega ndichingoshanda ndega. Handisati ndawana vamwe vanoitawo zveart izvi.
Alright, ko kukaita vamwe vanoti atoda kudzidza kwauri iwewe Savimbai. Unawo here mukana wekuti aiwa uyai asikana tinge tiri tinodzidzisa? Nomwe anogona kutoti ndoda kuita zvecroching, umwe woti ndoda kuita zvepencil drawing, kana zveart rako rekudhrawa pawood. Unawo here mukana wekuti unoti aiwa uyai tizodzidzisana tiri pamwe chete kuvasikana? Tinotoda kukurudzira vanhu kuti vaite zvemubato wemaoko, saka tinotovakurudzira kuti vauye kana vachida kubetserwa. Alright. Phone number dzebasa dzinoti kudii? Kunze uko kune umwe munhu anogona kutoti ndaona art yako Vimbai yandoda kuti ndinge ndinowanawo kumba kwangu. Vanokubata sei? Vanondibata pa0773 521 154. Alright. Kune vane vachida kuplesa maorders chete handiti, kana kuti vari kuda kutoshandawo nevo vamwe vanasikana vanoti toda kuuyawo tizoswera navimbo tichishandidzana. Aiwa, keep on going. Pano youth spotlight tiri kuti itai zvemabasa emaoko. Keep yourselves busy kuitira kuti musawanikwe muri munokwana pazvinhu drugs and substance abuse. Also tichipromote youth talents handiti. Tichikupawo exposure tiri panapa youth spotlight. Nhasi ndafara kuti takonai tikaonawo mabasa enyu amunodi amunoita. Kune vachakusapota vachakutsigira kunze ungada kuti kudii? Ndinoda kungoti tine chitodawo rubatsiro rutiwanikwe tichienderera mberi nekuita zvemubato wemaoko izvi, zvinotibetsera muupenyu atiri kurarama. Tinenge tichida kuwanawo mabasa ekuitawo paside, chero uchienda kubasa you need a side hustle inongokupawo income imwe. Saka tinongokumbirawo rubetsero kune vanenge vachida kubetsera kuti zviendeke zvichienderera mberi. Aiwa, thank you very much. Murwa basa sebasa handiti? Aiwa, tinotenda nengo yamari pasi. Tarangu ndinonzi Uncle Saint. Ndanga ndichitaura naVimbai kuno kuTriangle. Vimbai naChef Menga. For now, ndichiti it's much love and God bless you all.